Zvakamira zvakanaka mune Zimbabwe kuGlenview South Primary MP veikoko vakafa, so kuri kuitwa by elections. Okay, so zviri kunzi izvo during these by elections paine chaos kakachiitika ikoko. Okay, so zviri kunzi chaos erupts at ZANU-PF's Glenview South Primary elections amid allegations. Zviri kunzi kune kamwe kautsotsi nekamwe unfairness kanga kachiitwa during the elections, sezvo ivo vari in the process of trying to find another MP wekuti azokwanisa kuva leader. Okay, so I have this article with me now. It is being said that at the center of the controversy allegations that their party has removed voters' names and some candidates from its roll. ZANU-PF cell members are outraged, claiming that this is a deliberate attempt to manipulate the outcome of the primary elections. The allegations of rigging have sparked widespread anger and disillusionment among ZANU-PF. Many are now questioning their party's commitment to democratic principles and transparency. Yeah, ne. So minombuzo wami ukuthi this controversy it's now bringing a broader questions about like, so how are these people going, okay, how is ZANU-PF going to bring back trust in people ukuthi bazokwazi ukuthemba futhi ukuthi maybe these elections are not going to be rigged even in the future, because xa kuphuma izinto ezinje guys kuyahlupha ukuthi abantu baloko bafake i-trust yabo ukuthi maybe into the next elections, even chero deyangasiri ma-elections ekuselecta the MP, vanhu vanozongwana kamuti muti mubvunzo kuti wakangowana rati kuti but okay ZANU-PF yacho chero pasina kana makuriga kwakaitwa ka, but kunozongoita kuti vanhu vangoita sei, vanhu vazongwana tumwe tumasasi turi kuzongoganda pamberi apo. Okay, so according to my own point of view, I think that there is unprofessionalism of, okay guys, according to my own point of view, I think there is unprofessionalism of ZEC, because maybe these guys vanenge vachitolinga neZEC yacho kuti pakwanise kuita sei kuitwa all these rigging process, because it's impossible kuti mazita evanhu angobviswa. Kana zvinhu izvi zviri fei mazita anenge achibvisirwei, kana MP vachida kungotsvagwa zvisina kana kuriga mukati, mazita hafaniri kungobviswa, zvofanira kuitwa pazvinhu zvingori pachena. So zviri sei ya nyaya yamudharageza iyi ndiri kuiona kuti vanhu vari kuibata nepakasiyana siyana, but ini maonero angu isu tinenge tiri kuna dzimwe nyika ngatisakurumidzei kushora vari pagiraundi kuti hapana zvazvichaita, hamuchakwanisa kumubvisa. Tiri kuda kubvisirwa nani? Isu takawanda geza arudaidzira kuti ndoda kudaidzira vanhu kuti ngatipindei murodhi, vachapinda vacho ndanani? Isu tiri kunze, we are busy kutaura zvekushora paWhatsApp. Let's fight tiri pamwe chete, kwete kuda kushora mumwe munhu anenge atanga chinhu. No, inini handione semafungira akanaka aya. Iwe kana uchiona kuti hauwirirane nezviri kuita geza, it's better to just keep quiet. Ndo zvanonotsa nyika yedu kuti tisununguke, because tine vamwe vanhu vanooresa vanhu pasocial media. Tinogona kutaurisa stereki nekufunga kuti ini zvandiri kutaura ndo chaizvo ko kumbosiya vamwe oita mukana. But kana iwe waona kuti haupo panzvimbo, ngatichiregei kutaurisa isusu tiri kunze, nekuti takatotiza takawanda, hatina hope, tisu magwara ekutotanga rekuti takatiza nzara chaiyo. Saka vari pagiraundi ka vanoda kusiyiwa vamboita zvinhu, kwete tokurumidza kungoshora, nekuti tikatasa nhamba dzakawanda dzatine tichiona pamaaudio anenge achibuda ndedzedu isusu tiri kunze kudai. Tisu tinenge tichishora maningi. Dai atobviswa izvo zvari kunonoka, hazvingoitwe tafumomuka ka, zvine strategy, zvine kurongwa kwazvakaita. Iye munangagauti azotorera Mugabe haana ngofuma musi uye achiti ndaakutotora, zvakatora makore. Same applies neipapapa, kana achitoda kubviswa Mnangagwa, anageza vakataurawo nekuti tine zvatiri kuronga. It's not like nhasi chaenga abva abvisa, muda kuti abvise nani? Isi takawanda.
wauri kutarisira kuti ari kukuda kubvisira iwe wongozouya zvinhu zvanaka ndiani? Geza aenda pamberi ati ngatidai, ngachiuya ika pagiraundi toita pamwe chete, kwete ukasika ushora. Kushorana kwakashata. Tingadai Zimbabwe yakasununguka kudhara, but tinotanga kuodzana mwoyo pasocial media. Hapana zvichaitika, zvanonoka, zvadai. Why? Mamwe maadvise atinopanana kana kuti atinotaura panapa platform ngaasave kudiscourageana. It's better kuti kana udaisa audio tanga ufunga kuti audio, because platform ndi kufunga kuti ndeye kuda kuti tikurukudzirane nekuencourageana how to remove ana Mnangagwa, but kana taapa mberi futi kudiscourageana tinosvika kupi? Hapana kwatinosvika. Ndo maonera ndinofunga inini. Isusu takazviona zvinhu izvi, hatidi kumboudzirwa kana kudii, but ngatisashorane, especially isusu tiri kunze kwenyika takatiza muZimbabwe. Ngatisamhanye kushora kuti watadza kumubvisa, uda kubvisirwa nani iwe wakawanda ikoko. Ndakubvunza kutaura nenyoka yemashona kwete zvekuti nyoka yemabhunu api. Nyoka yemashona iye nyoka yemaZanu PF. Ndingandiudzewo kuti 2023 pamaelection akahwina ndiani, kuti andiudze kuti akahwina ndiani pamaelection 2023. Ngandiudzewo iyo ndakumubvunza kuti ngandiudze izvo akahwina ndiani. Asi pana ano weZanu PF arunga ndikubvunza ngandipindure kuti akahwina ndiani 2023 pamaelection. Ndakuziva akahwina ndiani. Ozi zvikuti nesa ipapo mauti hanzi kwai mai ngatibvise Mnangagwa tiise kudo guru. Muri wabozi wese muri matsotsi wanu mainya upedza wanu. Vanhu vese weZanu PF makafanana musoro nyuri madhanda eri mese. Hamupana pamumbobuda pamitaura zvokuti akahwina, Chamisa akahwina. Mungobuda kuti kwai ngatibvise Mnangagwa tiise Chiwenga tiise Chiwenga. Ko 23 akambohwina ndiani pamaelection. Madii kubuda mutaura kuti aiwa no iZanu PF ngaichimbope because yakagundiwa no opposition party. Kangani ichigundiwa ZANU PF. Wada kudzoka zvangu gapo kuti kwai ngatite unity government. Ndizvo zvomuda kutanga kutaura kuti kwai Chiwenga ndiyo ngaite president. Anogoita president ZANU PF yakambohwina. Yakambohwina ere ZANU PF kuti kwai Chiwenga aite president. Akaita president anofanira kuita president ndiye munhu akahwina. Kwete zvinhu zvomutaura kuti kwai kudo guru rokuita sei. Uye ZANU PF haina kuzombobve yahwina. Saka haifaniri kutobatana munhu nani inobatana naye yakagundiwa. Kana pano ZANU PF ngaandiudze kuti maelection akahwina ndiani. Ndizvo zvomutaura kuti kwai kudo guru anenge ari president. Achiita president 1 iyo ZANU PF yacho isina kuhwina. Taurai chokwadi, because muri matsotsi kana mukandienda ipapo mune mazondoramba futi kubva zvichiita Mnangagwa izvo. Ndizvo zvinenge ndoita imiwana kudo guru nana nyoka yemabhunu kuti tazvo ZANU PF ipapo. Tiudze kuti akahwina 2023 ndiani maelection. Tozobva tichienda mberi kwete zvako zvokuti gwatira zina basa rese pano. Uyu mudhara itsotsi. Uyu mudhara itsotsi, mudhara idetector chaiyo. Saka dhara vanomusungira chii Mhlanga? Dhara Mhlanga vanosungirwa chii kana yasoda kuenda 2030? Ndiye akatuma Geza. Uyu angoripo ndijournalist chete anenge achiita basa rake. Aiwa, vanhu ndavapatarisisa, vanhu vakarilasa uyu mudhara kauyu. Achavashandisa mudhara uyu, akarivadza vanhu. Mudhara uyu haana kutombomira mushe, anoshungirudzwa chijournalist. Ando basa rake here raanenge achiita basa rake. I remember 2017 nditori nemamwe mavideos andotoona ake iye mudhara yeye Chigaro yeye achiinterviewa na Dhara journalist. Saka aita seatadza chicho chavanomushungurudzira chi. Varume ngatipepuke, vanhu havana kumira musha. But ngapaitwe mastrategy chaiyo. Vanhu mukasangwarira vanhu topera nevanhu.